Guys, it's Tripa Heroes Day. Oh! Pizza. That's Roro Chisamba. That's Nkomaketa. That's Ishmael. That's Morgan Billiard. Tinoshine and on Cecilia. So, Takamira Chakadaro nice. Tripa Heroes Day. Tripa Heroes. Nema YouTuber mana. Noisi nenge iripo nema YouTubers ka. Itori boa mano. Titori right akadaro so. Mana mabozondo tokushera yobeka pamsipero adini. Isinongweza nzungu chero pataisa kutoti chero wangosvika pamba YouTube. Ndizo. Pese vanongodyiwa. Chero makasa padombo dzinotodywa. Kapa mune matongwesa. Aira sorry flat here kuti. Boyere. Daiswa pamwe. Chini yaone zveda sekuru wakubara. Hayo bo. Undora kavhidhi. Onai paiswa nzungu nasekuru amano. Aiwa tiri kuita muno musha muhombe musha wema-YouTubers. Yeah, that's true. Ende sitakabatana to the last. Ndizvozvo. Saka kana ipa ruware pane vanosvika vachasvikodya isida kumbokangadzini. Ndizvozvo chaizvo. Taigirwa nyama. Ndinotambira nyama. Thank you. Guys, ona taigirwa nyama. Ona inyama. Tanchamboiziya here. Kuno kuti chingoti tikati pambora paderere chingodaro. Kana mune mbore. Unokwende ndombora wedwe. Unowanika but pane mufambo. Kana pagogo fomba patokona kuzokunzwira kana mapera. Tete, vada mbora. Vanoti patsiri tinongodyara kuno ground rese. Kwete zoti tisvike pane studio. Mazinyama. Ome mazinyama taigirwa mana. Kunoyera manje zvembora atizotedzereke tikati mbora ngwesiri. Guys, maona paiswa nzungu here? Ane paiswa nzungu nasekuru namukoma venyu. Kaisege timboita zvekunoko. Timbodya nzungu.